Ndikuti patakamboouya takauya tikati mozodzoka pandazoona baba pandakamboya nawo kuno vakanditi ndakataura namama vakandinye muti haisina basa. Kana uchitiwa ukaona baba ndiani? Baba wangu nawabereka. Baba tasuka iwewe tobva baba wako wazo kuti ndakataura namambo kuti nyaya pachizima. Zvinonyaya iriko. Chekutanga tokupai mhaka yekuti ndakakudedzai makasauya. Ndechekutanga dzinacho kwamuri. Zvababa wenyu munotaura rababa kana vakakunyeberai kana vakaita sei, asi mutemo wedare naye amuzi here kuti iwe wakanzi yakudaro unozvimirira. Baba vanodhakwa? Yes. Baba wako? Baba wangu vakadhakwa? Vane pamberi pedare kutaura kuti ndakadhakwa. Bako ndiani? Murongiwa Marembo. Marembo. Akuti wale kuti ndakatemera kuti yakada. Nekuti baba vanokutaura ndakadhakwa musoro ndakakuudza wewe. Asi iwe nekuziva wega wakaita mhaka unofanira kuenda kudare wega. Uzinzwa? Saka ini chekutanga ndechekuti ndakutanga ndakutonga nyaya yekusaya kudare ndakutonga nyaya yemuti. Panyaya yekusaya kudare kwakaita indoda mbudzi nyorai. Umirai zvekuvhura mabhuku. Toda mbudzi yekushora dare kwakaita kuti akudedza kana kuona kuti akati hauna kuuya. Chechipiri muti wakatema akachangamire mutonge yemuti. Muti uyu mutaro mukuru ngakati kushama kuti tena apudza kuti baba wako ayakupa muti waive wake kana wangu. Ipapo baba wanda chavakataura kunyaya yemuti akatema muti nditaanza taurai munhu mumwe ndiyakacheka muti. Muti unonipa mbudzi mbiri kutokunyara. Mbudzi dzako dzemhosva yako dzaita nhatu. Akatema muti nditaurai handisi akatema taurai munhu mumwe. Aiwa izvozvo manje nenawe kuti wauye kudare manje hatidi kuramba tichingopedzerwa nguva zvekuti takakuti takusunga taurai munhu mumwe svondo neobva waregedza kuuya nekuti aida tonoatacha zvinhu notice of attachment yanga ichitoya nhasi. Saka iye taurai munhu mumwe alright nyorerai someone taurai munhu mumwe asi iyo mbudzi yekutanga iyi yekusvara dare redu iripo kare nyorerai taurai munhu mumwe wacho iyoyo ozokutongwa aripo. Akatema zvaita sei? Muti uyu wanga wakaoma kumusoro saka waityoka mapazi achidonha. Aiwa kuna musasa unooma musoro uri murudo wakura. Wangu wako wakanduri? Musasa wakatema uwe wakatema? Kandiyati zvikomira pamotokari ndigare pamvurwa wangu wakaoma pa? Miri iripo kazi. Pane miti miri. Wano wachona ndiwangu usina kuoma. Ndikure hunde yanga yakaoma here mudenga? Ine bazi ranga rakaoma rimwe ranga risina. Muti uyu kana pamakaucheka neshimashini chiyai mwoyo wawo wakatishina kuti ngwerewere usina chifuti chakaupinda makangoti apa ndo patiri kuda pane unhu handiti kuite changani hani makacheka neseniso hongu mauri kuda zvematemu
maita mazuva mangani unezera newe kana babo Ndiziwa. kana nasekuru wako Ndiziwa wangu ikako. saka usataura zvekuda kundinetsa. Mbudzi yekusvora dare iripo. Chimwe chiripo ndechekuti mari yacho yedare hauna kutipa futi pekutanga pacho, wakangouya wakamira panapa ndopawaenda. Saka musati matongwa zvenyu nyaya dzenyu dzese idzi. Mbudzi dzedu dzatongoita nhatu bhozi 2 yemari yedare toida futi pamwe nekusambuya kwangu kaita. Saka iyi yako yekuzotongana nauyo akauya iyo ichiti yaitonga svondo rinouya, asi kwauri wakazvimirira iwewe mari yedare redu nemari yembudzi dzedu, isusu toda mbudzi 3 kwauri. Saka mubvunzo wangu kuti dziri kuya rini? Nisheme Wangu. taura ndidzo Itomboda nguva yembonotsvaga mbudzi dzacho. Ndati dzinoya rini? taurisa mudare muno hamusi mebapasi pakuenda navanhu vavo Kupera kwemwedzi. Kupera kwemwedzi. Wangu. Tipe chitubu.